Rastamani ndateka zongwerekana ya things gone bad pai kudai nekudai. Masinhesi akazongwerekana achinja izvi hazviko izvi. Kaya kayandakazoita takabva tasvika pamukuisi Woodlodge pai ndakange ndine machinda waiziya ndobva tadipaye ndobva tati bruvos ndobva tadipaye. Musadaro zvemafudhanga. Saka mutoro kuti makatorwa mavhoroso zvekudaro here amana. Life haisi fair man. Ana Platinum Prince ma-upcoming ndo vakuzadza stadium. Isusu ma-legends anatoki tichimba pama-graduations ekucrash futi. Mahwani. Siyana nazvo kana hemufana wangu Digolata. Zvinonetsa kunzwisisa kaizvi tadipaye. Ndakabva ndadhonza kamwe kacho Rastamani kakainzi tariro ndobva ndadipaye ndobva ndakati muromo paye. Ndobva kakuti hehe triple C ndisiendera kuenda kudheni kweduka. Ndobva ndanyatsoti aiwa bhebhi inyatsotyora kandinyatsokupa rudo rwako rwese waiziya. Ndadipaye ndobva zvanzi namadokwani mudhara ngatibve pano paCleveland panokasika kuvharwa ka. Ndobva tadipaye. Sauro. Maimbira mustodati here mi. Ingawani mamboti maimbira musiti ngoma wani. Kondo ipi kwe? Cleveland, Mkuwisi, Woodlands. Toza zvipi manje apa? Iwe, pay attention Digolata mufana wangu kana ndichitaura wazvinzwa ka. Right, tadipaye takabva tapumhuka nemachinda atakange tinawo waiziya. Takabva toona zibhenzi riya richiteera ka. Apa dhudhubhike tatakatorisa mubhuti respashio waiziya. Apa raitobudikira zvekudaro ka zvekuti taigona kutobatwa waiziya. Ndakabva ndadipaye ndobva ndaitsika kandobva inoti mu120 ndobva ndaramba ndakaitsika ndobva ndaona ya mu220 paye. Sauro amani. Musanyanya umhanya munotibheutsa kani. One pamberi apa pane kabridge. Aiwa usatya kaDigolata tinosvika manje ka. Chinzwa unzwa yakazotambika manje kamujira womuya mandakange ndakanozomba waiziya. Ndakabva ndasvika mune tumbwa twiri kati kwanga twakatorara ipapo shamwari. Tuye twechirungu tune chiki watoziya tinoruma sereke tuye. Asekuru 1 kacho kakangoda ngoti asekuru ndakabva ndabuda ndakanozvomora speed yakaipa ipapo. Ndakazonzwa kamufesa yainditsoma kushedzera kuti wapfidza Gaddafi. Mukoma wangu. Apa musima kundiabuse here apa. Muda kumboedza kuti kudikwe mimi. Alright. Handike tinohwanda pakajero riri pamberi apo kapo nebonzi ndinanguka kurungwa nemugido ka kudhara ikoko baba. Ko ndakabvarurwa trojan rangu ndozoita sei manje. Mana soka musadaro selector man. Iwe watch and listen to me waiziya. Inzwa unzweka manje yakazotambika kamwana kangoti achitizira sanhasi soso ndakabva ndaita sei. Ndakabva ndadai so waiziya. Ndadipaye. Ndakabva ndaita so pepe. Miratuone. Okay, kipo wachona kandiye akazongodai so waiziya. Maya selector man. Holani. Hamungati mimi first verse ratanga riri rawingi D repachauruka. Masvika pa first chorus makuru wa mudenderi ya Dobadon. Mupinda second chorus makuru wa Bolato ya Bosiala. Mobva ipapo mupinda second verse makuru wa Man to Man ya Man Free. Modzoka ku chorus muchipindira nemagetsa akuna yatadza D. Mukoma. Musonoti makundisezera apo. Ndongoma zacho heredzi. Uri kuti kudikwe iwe mfana iwe mazindebvi wewe ye? Zvamwari chezvo ka mukoma wangu kamakundisaiza manje apo. Imbai 1 song, mozoimba imwe. Kana kuti garai mari ikakuro freestyle wachona. Toziva edu kuti studio yavhara nhasi once. Vakomana. Noizi ndei? Ndatadza kurara, ndamboedza kukuignore but hazvisi kana kumboita. Apa chikumbera nyaya dzacho dzauri kutaura ka dziri disjointed futi. Mwana wahanzvadzi wangu. Chii chaicho chiri kumunyatsonetsa pauri apa? Zvese bhoku lemana handina zvinonetsa ini maiziya. Kana hapana zvese bho apa. Uri kuvhurika here muzukuru wangu? Uri kutanda botso here? Asi wakamborova mai vasati vafa. Ko uyu ndeupi uyu? Vakomana ka. Indebvu here idzo? Zvauri mwana mudiki akadai so iwe? Wakuita kunge sekuru kaguvi? Chii? Kulemani musadaro mhani mimi seko mine moyo unenge wenyoka inoruma chaisingadye ye. Mava kudhisha Digolata nekuti zvaita sei. Amboyatsoita sei avinga imimi here panapa imimi. Munoziya here kuti dai pasina Digolata dai ndakafa kare nechikara chembanje. Musadaro so Kulemani mimi muri munhu wekuziva imi. Bva apa. Zvamunoita zvinogumbura stereki. Iyo chikombera. Chimbondiudza kuti plani yako yeupenyu yakambonyatsomira sei chaizvo. Tell me. Kulemani ndine mazi kumaster plan kana mazogara maiziya. Muri kuona nini? Muri kuona mazi master plan kudhara ikoko. Maplans acho naiwayo ndiwo atiri kuda kunzwa iwayo. Taura tinzwe.
uri kurongeini life yako? muri kuona kulemani zve-this week ndiri kutofamba nezifoshoro maiziya. Iwe usandifadze nenemakanhai mwana wasitembeni. Wafunga kudzokera kwazinyengereka kunochera makuva? Maya kulemani, kudhara ikokoko handidye marutsinika. Muri kuona foshoro ikulemani kandiri kufamba ndichivhara diki dzese kandakanovhura 1 zihompe. Ndinoda kuenda patogweji repamutoko rodhiro, handiti rakabviswa here bhati richiripoka. Ndobva ndangonopfeka chibhibhi changu chandaipfeka tichichera makuvaka. Ndakanotora bundu ipapo maiziya. Mota dzinozosara dzosvika kwabhora kudzorwa futi mwemarika. Ini yangu kandinenge ndatora ndatoisa panodziya. Ndikangowana 10,000 chete kandobva ndafonera madokowani maiziya takaenda. Mwari pindirai shuwa. Vana venyu vaparara. Tinenge tichienda kupise nyika pakadai so. Kubva itai henyu ana chikombera tigoona.